Ndamira pamberi pedera mangomjaza. Ndamira pamberi pedera mangomjaza. Yesu atazwe chokwadi. Nditanga chokwadi. Kidai pashabatwa nemosha. Pashabatwa nemosha. Mari mbatsira. Mari mbatsira. Amsoro changamire. Ndinaitwa vasiya marisi. Right. Takauya hapa ndaunzwa kudare musi wa18 January. Iri nyaya yekunge ndiri kuzi ane vana vanga vachibudirwa 4. Saka vana vacho vanga vari kuzi 4 ndiye ndakanga ndavakuwadza, ndakanga ndavauraya. Wekutanga anga ari mwana wangu, wechipiri ari munhu aindishandira, wechitatu girlfriend yangu, wechi4 mukadzi yandakasangana naye mubhawa. Saka Changamire vakati endaimo kuna vana chiremba kuzwa. Tikaenda kuna vana chiremba wakaita zvakaita, akati handisi kuona zvakadaro. Right. Tabva ipapo inini ndakazobvunza vakanga vari kunyora kuti saka zvazaro zvinodini, zvikazi zvinodzokera vana Changamire. Asi izvozvizvi hazviiti kuti adini abata nyaya yacho ngoti uri bhizi. Zvakadaro ndikati saka ndodini, ndikati zvaikwamuri kuti moenda here kana kuti momirira. Asi ndinofunga vachapedza kuma-late hour, ma-5 kana kuti kuma-6 ndopo vachapedza. Ndikati saka ndodini, zvikanzi kana mana kuenda ende. Ndakabva ndaenda. Zvadaro izvi takazouya futi musi wa25 January. Tapiwa futi samon. Ndasvika ndikabhadhara koti fee yangu, dare rikaitwa. Kusvikira vazi dare radi. Saka nhasi uno ndaakuzi paroda kubikwa doro yaimwe nyaya, koikwa mombe yakaperera pari. Ndo pakazi ngemapurisa akamva alright. Vanhu vese vanga varipo ibvaipo. Ndakasara nemapurisa 2, inini namukoma nasabhuku 5. That's right. Saka urura kuti zvizwini. Ndikati inini ndinoda kuzwa zvinonga zvabva kwamama. Kuti nhau yedu yakagumira papi. Kuti titi basi tavana kubika doro racho ngere. Ati wakomana vakati alright, chitaona kuti muda kufamba rini wapanyorwa mapa. Ndeti akanyorwa papa. Komana bvatsoka. Isusu vanaenda kumba kwangu. Manhero angu wakazouya kumba kwangu. Iwo wakomana vakauya vakati wandei, takaerenga vanhu vanga varipo papa ine vanhu 44 ringana vanhu. Right, tasvika zvakazi vanhu vese ngemukomana uyu anga arudzi ndiyo rusvikirwa. Vanhu vese ngavabude kunze, tausara inini namukoma wangu naiye ndo vharavhara. Akati inini ndauya kuti titaure kuti tiri kufamba, taona kuti mari iri kupera, brazini ndaneta ngekubuda. Ndikati iwo uri kutoita kubuda umbori aniwe. Ndiri mwana wangu, ndikati uri mwana wangu pakudini. Chii chakaita kuti uzobuda? Asi makandiuraya. Ndikati uraya chirudzii? Taura maurayire iwo ndakakuita. Asi akaenda kun'anga, movha matora mushonga welaki. Matora mushonga welaki iwoyo. Ndio makauya nawo mamusikatozviziva kuti unouraya. Saka ndiwo wakazondikwadza. Ndikati pakanaka, kana zvakadaro iwewe isusu ngatichiende kun'anga iye tozwisise. Zvikazi mushonga wacho makazotora muine 21 years. 21 years? Inini ndakazotora ndiine 25 years. Saka 21 years sei iwewe ndakazokubereka wakazoura wewe mushonga, zvikazi wakanga vari kuropa renyu. Kuna zvinhu zvakadaro. Saka izvozvizvi ndauda kuti nyaya yanga iripo pakavhariswa tombstone. Zvika ndauda kuti tombstone ichigadzirwe. Kana yagadzirwa tozoita pati. Ndikati kana wautaura nyaya yepati handine yekuzvizwa ngekuti izvozvo ndakatozviramba kare. Pati yotinenge tichiita ngeyekutini? Yekuti mwana wangu wakavhaira kana kuti inini ndakauraya vanhu. Pati yotinoita ngei? Handisi kumboenda papati. Asi aona ichitsvaka idheti yekuti dombo riiswe. Saka takabva tati Saturday, wanga wari musi wa8 February. Mapurisa amamba akazouya tikaisa dombo.
asi mabhururu angu hapana wakauyapo. Tikaisa dombo tikapedza, ivo vakati musi wa 25 April tinoda kuita pati paumba kapo. Ndobva ndazviramba. Saka ndazviramba kudaro 25 April wasvika, vakazouya vakati dheti iri yakadini rasvika. Ndikati dheti iripi? Dheti ndakararamba kare kare. Saka ndiyo nyaya yaita kuti ndiuye kuno. Ndo chimiro chimwe. Ndeye kuti isusu takasimukanwa uripo ndekuti kana musina kufara nezvaitwa nemunhu wani munotsvaga vamwe tu moenda futi kuti nyaya yenyu ibude pai ibude pachena. Saka makaenda kuhwani sekutora pamuta mukuti hamuna kufara, saka pauda kuti mutsvaga vamwe tu mobatsirwa futi komuoneka kuti nyaya yenyu mamiri yakaita. Ndizvo handiti because ini ndikuti kuenda una mukosanjira kana kuenda mune munhu wani ari panapa handiyo, that's not the end of the story. Imimi mune uye kuti mukwanisa kuita 1 3 or even 4 zviri pamwe kuti at least mukazoona 3 also vari kutaura zvakafanana zviri mamazo kuti at least nyaya yenyu iri pakati. Saka imimi panoda kuti mutsvage vamwe 1 2 vakubatsira. Yes. Ya pakanaka chimamira. Saka zvitirakuita ticharenza nyaya yakatunza pano kuti tisvike pai zita rangu ndoitwa mai marwizi mai vatambadzwa mai vemwana ari kubudira. Nyaya yakatiita kuti tunzwe pano isusu inhau yekuti mwana uyu waitaura kuti ini handisi kuda kuti tombstone rangu rigadzirwe because handisi muguva ndiri kunze, saka muri kuda kugadzira chii? Tobva tauya panapa musi wacho wavari kutaura ndakabhadhira payment yangu, baba mukotsanjera havana kuuya. Tobva tafamba handizoziva hangu madistance ekwahonde kuti takanga taapachi, mota yakamiswa zvikanzi muri kuendepi? Dzokerai. Ndati endai pamukotsanjera. Tochidini wakomana? Kwakubva tatengesa mota, tobva taenda kwamukotsanjera. Taenda kwamukotsanjera kuya. Baba zvavari kutaurawo zvekuti kwanzi zvakanzi yezvemamisha menyu chii vari kunyepa. Pakataurwa nyaya yekuti ndiri kuona mumusha menyu muine hurombwa, maitwa zvemagamba, ndo zvakataurwa. Baba vachibva vaenda kunoshungurudzana nemwana wavo tiri pamukotsanjera. Zvikanzi baba, ini ndaneta nokuiswa kumba kwevanhu, ndakuda kuti ndiende kumba kwedu. Baba vachibva vataura kuti kumba kwangu hauiba. Mwana akati zvikazi tiri kuenda kwaBawa Talent. Zvikazi ora tichati tichidzika bhasi, imi muchaenda kwaBawa Talent, ini ndoenda kumba kwedu. Zvikanzi kumba kwangu haudini ba, hauyi. Ndo vakazouya mapurisa epamambo Mutasa iri Saturday. Takangogara tiri kumba. Takagara kudaro so mapurisa abva auya, handizivi zvakazotaurwa pasabhuku pakataurwa kuti chii. Mwana wayo unobudirwa uya vakanga akasara ari kumba. Asara ari kumba kudaro vanhu bva vadzoka. Zvikanzi anza yabuda ndeyekuti chii. Zvikazi vanhu vatodini vatoenda. Wakati ndipei phone number dzemapurisa epamambo Mutasa. Bva apuhwa phone number dziya hapana wakamubatsira ba, wakamhanya vadzoka. Adzoka pamba zvikasi ndatadza kudini kuvabata, but zviri pano ndezvekuti nhasi handichadi kuti ndirare pano, ndakuda kuenda kumba kwedu. Adaro so vakabva kuti ndikuda vanhu 7 vakashinga. Chero masvika mukanzi gogogo mukasadairwa pindai, chero madho akavharwa svikei mudini muvhure. Zvavari kutaura kuti vanhu 44 havasi kunyepa ba, because takanga takaungana semhuri yese tichitakamirira kuti munhu akuda kuperekwa kupi kumba kwavo. Tobva taenda tofunga takafamba takaita magroup 4 evanhu. Taita magroup 4 evanhu vanhu vese bva vakwana. Iye ndiye akaita the last person kusvika, akabata mudondoro wake kudai. Akasvika abva agara kuchikuwa. Hanza ndikuda varoora 3 vandichairire muno mune tsvina, but vanhu mese budai kunze. Ndorasarana nababa vangu vari 2 nenini wechi3. Zvadaro soko tese takabuda kunze zveshwari patakaita nharoba, but takazongonzwa mumba makomberwa maoko kuti zvakanga zvataurwamo ndo vanozviziva nababa nemukoma wakanga asipo. Zvadaroko so ndo vakachizii mwana uya webaba, imi makaenda kunotsvaga mushonga vakataurwa nekun'anga kwavakaenda nemunhu akafa akanga asati azvarwa nemwana wavo akanga asati azvarwa. Zvikanzi makanoroma mushonga imene 22 years musati maroora ba. Vakabvuma baba ava kuti ichokwadi vega nemuromo wavo. Saka zvamabvuma baba mushonga iwoyo ndo wakadini wakandibaya, asi imi kuenda kunoutsvaga kwamakaita makanga musikatozivi kuti ndo pazvichadini ba pazvichaguma. Tadaro so takazopinzwa mba tese semhuri. Wakomana wene tese semhuri. Bobo. Tazotenderana nezviri pano. Tazobvumirana. Tabata mairi. Handiziva kuti munoziva kuti mairi anoreva chii pashona. Tabata mairi.
tikati vana vamboone rukope. Saka vana vamboende kuchikoro. Vasikaendi kumabasa vamboite sei? Vamboende kumabasa. Ndopakazoti mweya uya wasimuka. Tiri pamukotsanjera wakati ndoda kuti mbike doro. Mouraya mombe. Baba vakaramba vakati papa pangu handibiki chiba, handibiki doro. Alright, zvakanaka. Zvikanzai handisikuda kuita nharo nemi, ndoda kufamba nemi bhichana kusvika tichaita sei? Tichabatana. Ndopakasiya ataura kuti tombstone riya sekuti mabvuma, mabata mairi imimi kuti abata mairi. Chigadzirisai tombstone rangu riya. Zvari kuti vamwe vangu havana kuya. Inini ndini munhu wakatanga kutaura kuti vanhu ndinenge ndisisiripo. One nguva yandatora January February vana havasi kuenda kuchikoro. Vana vakagara. Ndo ndakachitaura mukomana waya kuti musi wa 25 April chizounganidzai nharaunda. Motorana imimi semhuri yese maunganidza nharaunda. Moita party kwete kuti vanhu ndo vakanga vachitaura. Mweya iwoyo ndo vakanga vachitaura. Moita party pano. Maita party ndichazouya ndotaura zvandiri kuda. Saka musi wa 25 wakauya. Akati zuva rangu randakataura raita sei? Rakwana. Asi zvandakati muita ndiri kuona pasina chadini chaitwa. Ndo vakachiriti uyu ndiye akachenda kotaura baba wake apo. Vakati iwewe mweya uri kuda pamwana wako, mweya rudzi, tora mwana wako iwewe. Umubvunze kuti mweya uri kuda paari ndeupi. Tozotozwa kuti matosungiswa futi kwa mama. Inini ndine chironda, ndinotsikwa futi. Mother is right. Yeah, you do this one. Zvinokubatsira ndingada kuita mafungira. Takanaka izvo. Zviri mumweya zvinozvibvira zvega. Munozviziva here? Papacho nyama toko nokuda kuzvitungamidza, tida kuzviendesa nemazvinoenda kana. Mwana akafa ndiwa baba. Ehe. Asi anokuda kumba kunyini. Pamwana wangu ini. Imi muri ani wababa? Ndiri muroora. Mwana wemukorori wawo. Mwana wemukorori. Mwana wemukorori, mwana wababa mukuru. Nuko baba mukuru. Mwana wemukorori mundanga. Havane vana here baba? Vanawo. Vari kuchichinja manje wese kwavo. Nyaya yenyu ke solution ndakutaura ndiyo. Endai pamwe. Verification ngawa. Verification ngaitwe mamwe tu. Vanobuda solution because nyaya hapa yaunya kuwanda yanya kuti uya kutoti zvakatodai ndatopukunyuka kati kwangu zvatopera, but that's not it. It should not solve the problem. Yes. Inini pasaidwa nemavhezi ine baba vatafadzo zviri kutaurwa nababa vakuita sezvinonzi mwana wangu inini ndiye ari kufoma nyaya dziri kutaurwa kuti vazi baba ndii makanduraya. Eti paine mwana wababa ava akafa vari kuti baba imimi ndii makatora mushonga vakandiuraya. Wakatora ukasa pamwana wangu pamba pangu ini akubuda pamwana wangu. Anditi ndiye ari kutaura, ndiye ari kukontrola rese, ndiye akati ndeka mambo Mutasa, ndiye akati ndeka Musanjera. Ndizvo. Asitasvaka Musanjera aita basa rake. Obata zvakabata. Mwana wabuda otaura zvofanana, which right. Vanhu vamwana dare renyu zvakamira sezvizvi haritinesi. Ini ndiri panosavhira. Ndochikubatsirai kuti tipinde musha menyu ndikwanise kugadzira nyaya yenyu mire zvakanaka. Anditi ndo pane hondo ipapa pekuti baba haasi kuda kubatwa Musanjera wauye musha baba pawo. Ndo pane nyaya ipo. Musanjera ndochiuya ndochibatsira zvese, ndochikubatsirai then mhuri yogara zvakanaka. Imimi mune zvamaiita then ndokubatsirai. Ngatiti consistent. Kuti verify. Imimi ndi mune mwana anorwara nditi. Iwe muri kana akauraya mwana wake. Kana uri mweya unokutumirwa kuuraya iye iye nevana vake direct. Unoziva ngozi inobuda next door haibelieve him. Ngozi inobuda payakakanganisirwa. Ngavapere vana vemunharaunda. Bosi iwewe uri kuti zvakaiswa pamba ndizvo zvibvise. Zvidzokiwa zvinofanira kuenda koukana. Urikuzwisisa? Shona yengozi. Ngozi inotoronga. Takazoona dzakawanda. Mamwe mazo zisicheka. Yes, munapanoraraba uyu ninyaya yengozi anditi kama utonyaya dzemacelebration dzemabiko dzemaindependence ndizvona mweya hakuna mweya wakadaro wakauraya. Mweya wengozika mweya unotyisa ende mweya wekuti hamungafanira muda nezvakati zvakati yaripirwa here ngozi yacho inofanira kuda ichiita panhoro ndekuti kana ari baba akandiuraya ngazvibude panyanchadziye masiblings emwari wakabarwa nemurume uyu pamusoro yechangamira iwe kana ndoshakupuka baba mbuya makatema zvino isati tongi munhu basi inotonga mhosva sizwa
tichinotaura kuti chinhu chinokurangana pasi ngatitarisa vanhu vatatu tosatsira munhu wani atiziva munhu wairi kana watatu togara toona kuti common denominator panyaya yedu iyi iri kuti and one lady vanhu vanorapa vaya uchiti imimi waenda nekuseri unotanga wakremesa munhu kabudise mundare wakauraya zvekuti ngozi inoti wakaropa zvopinda muropa wozobarwa mukoma zvisenzi mumatare dare rotoitapo totonga mafekisandisi kana munhu akatouraya mabongoitisa munhu wapolisa nokenda ini ndinoitopedzisa marwisi pedzisa marwisi nhawiri apapa iri kuunga yako yakuda kuti tinetsenge kuti baba wakuita sekunonzi kuuya kunoku vari kuita zviro wakuapila asi zvavari kutaura zvimwe zvacho zviri mukati mezvavari kutaura hazvisi zvechokwadi hongu zvemuri kutaura zvemashangamiri tiri kuzvizwa kuti tinofanira kunga tiri kufamba asi petakafamba pairi pachepo kutanga mukadzi anga ari apa unonzi Magumbo vakabatwa achita pavanhu vari kubuda iwo vari fo iwo wani badzi ndiye wakaita kwiri naye mukadzi anonzi Mazondo achena asi vamwe wese vakapuruvhiwa unonzi Keni naPindu nemwanasikana unobuda unonzi mwana yamunin'ina wangu ino akafa achiona nyoka zvakangowabata iwo tikaenda kwamukotsanjera ukangobuda futi iwo maprofita atakanga tinawo kumusha vakangobatwa vachingobuda futi vangoriwo saka zvavari kutaura zvokuti wanawo vari kunditi kunenge kuri kutonyepa and after all ndinenge toda kuzivisawo dare inini vandisungisa kuti kwanzi vanawo vari kundimanikidza ndiyo samanisi yakasvika kwatiri kuti vari kundimanikidza kuti ndiite pati kumba kwangu ini anomusvika kumba kwawe pamazuva acho ari kutaurwa kubva petakabva vachinge vari kutenderana pavakabata mairi pacho petakaparadzana asi vandisungisa vachiti izvona izvo vanawo vari kundimanikidza kuita pati of which that is not true saka ndizoti dare rinondidino ipapo ndasenzesa mari ndaswera nezari because mari yacho ndauzoudare saka zvakadaro sekudaro nazvino uri kunyepa kuti kwazi ndakauya ngekuti wakatumwa ngemunhu uri kubuda ngeuya akaenda ini ndakati handiendi because tine kwiri yekunga kuti kushanjirana newakurawa ndakati kumba kwawaini handiendi handina kuendako that was 25 manhero akaita siyana iko zvinezvi changamiro muri kutaura muchiti izvona izvo pari kuda kumbofamba mwana uri kubudirwa uyu ndiye uri kutaura akatotipa ultimatum yekuti fambirai nyaya iyi mukati ndiri kupai 1 week zvendiri kusangana nazvo imi mamusiri kuzviziva ndiri kutorwira kuti imimi zvisakuatake saka vakuru vangu vari kufamba mhuri yavo ivo vakadzivirira hazvibudi mumba maombo ndosaka vakaisa mwana iye wakatotora iye yekeni wakatorawo ndakaswa musha mumame munin'ina wangu inini ndiye une wana 3 wari kubudirwa wechi4 yanga dzedu ndakaiswa ngemari saka uku kuchangamira musambo expect kuti kwazi kunobuda chinhu iye zvine zvavasi kugara pasi iye nauyo ndiye akatadza nganga yanga iri apo anonzi Keni wachena wakasotaura tiruko akati inini ndakaisirwa ndine marara ari pamusoro pangu ndoda kuti abviswe saka pawakazvitadza ndope ndakati imimi handina kugosikana nemi ngatifambe futi zvakare ndope takazoendeswa kwamukotsanjera akasvika akati izvona izvo mukotsanjera akati dare renyu iguru ndoda kutanga ndati tigadzirise zvamaisomboita musha tochizoya pamusha umwe naumwe tichichibvisa tichichigadzirisa zvirimo zvinoona kunga zvinhu zvida kugadziswa ndope takagumira ipapo ndo pavanoti wakabata mai saka pawakabata mairi ipo wakabata mairi kana uri muya uri kubuda uri kunyepa ndinobvunzurudza ndoda kuti wandipindure uye zvakati wagadzire guva ndiya ndatenda ndomoisiya pakwako muchidimo right tikanga tiri kutaura nyaya zvezvi takataura izvazviri right apa ndiruzi takabata mairi yenyuwo takabata zviri kuzi ndakabvuma kuti ndakauraya vanhu ndakabvumira papi uyezve vanhu vari kuzi ndakauraya i4 1 ndiye uri kuzi mwana wangu ava wese ava wari kudini kumba kwavo ava 4 ava uyezve ndakavauraya sichirudzinyi zviri kutaurwa kwazi kwai ndirienda wanga ndirudai hazvisizvo ndo zvinhu zvandiri kurambirana nazvo ndo zvinhu izvo pamukotsanjera hatiti takaenda kung'anga ba nekuti ivo vakaita 3 days variko handizi kuti vakanga vachitaurirana kuti n'anga yatakapiwa ivani apa kana patone element yemistrust hazichatobudika ndosaka tikuti isusu ngatitesei tsvagaiwa 1 2 kana 3 then we look at the result kuti ikuti chii then we follow that
Uchi hatisi kuda ndechekuti katinge toda kumanikidzwa kuti bvuma zvakabuda hayi. Tikuti isusu ngatitsvage kuti wamwe 2, 3 tonotosvika papa. Ndoti nyaya yedu ibude. Zvakanaka, ndazinzwa mambo. Zvemataura. Izvi zviregai ndikumbire dare ramambo Mutasa. Kuti tibatsirewo kana mati tifambe. Tibatsirewo nesimba renyu. Baba havabvumi basa mumutaura. Sekuramba kwavari kuti vari mukosanjera asvike pamusha pavo. No. Andizvo. Saka ndikumbira dare inini kuti tibatsirewo kuti aida kuti pamadhete kuti svikai musoro ifambe kusoka kusvika pamusoro kasi. Zvatiri kuita isusu tikazotaita tikaona paine need yekuti mukosanjera asvike apinde anotopinda. Chatiri kuda is to verify kuti zvekutaura mukosanjera uku ndizvo here zviri kuoneka. Ndiyo nyaya hapana chimwe Vazore mambo Mutasa. Iwa wariti baba wangu haabvumi kufamba. Pawakazouya usiku nemudzimu wavo achiti Gadzirai Guva mubike doro. Tatisinawo pangana here kuti ngatifambe. Saka iwo wakawana kuti kufamba akuchibva wabhuloka nyaya yekufamba bva wauya wakati Gadzirai Guva muite pati. Saka iwo waritaura kuti baba wangu haabvumi kufamba akaramba pati. Kana musikakwanisi kutsvaga beka munotsvagirwa kuti endai pakati nepakati. Munosvika kuti nenyaya yakati mumbopikirwa kuti endai pakati.